Vadikani mfaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero. Donzo rechirongwa chinonzi richingoratidza chete kuti kumusha kuno kuZimbabwe tinadzo nyanzvi dzinofamba nendima dzakasiyana siyana. Vhiki nevhiki munoona pano paine vanhu vari kuita mabasa akasiyana. Tiriko kuZimbabwe zvakangotinakira, zviri kufamba zvakanaka, asi tinokutendai nerutsigiro. Hatigoni kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande. My Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Dande mutande ndio inotipa masaisai ekuti tigone kutaura nepasi rose. Tinotenda zvakare vakatigadzirira musha uno waMambo Space Creatives tendwai. Nhasi tina baba vane mukurumbira vanoita zvinhu zvavo zvinogara zvakadaro. Pada munovaziva, pada hamuvazive, asi basa redu nderekukuzivisai nyanzvi dzemuno muZimbabwe. Makadiko watezvara? Aiwa ndipo hamne makadiwa maisa. Aiwa ndinofara zvangu. Aiwa tinofara upenyu hwakadini? Upenyu tinofara. Aiwa mafamba zvakanaka here kubva kumasvingo? Takafamba zvakanaka chete. Aiwa tinokutendai. Kutenda Mwari wakatifambisa zvakanaka. Ndinoziva kuti mukati muupenyu hwedu tine mazita edu akasiyana siyana. Mamwe mazita edu ekuberekwa nawo, mamwe mazita emabasa atinenge tichiita kana atingati madunhurirwa. Imi baba kana ndati zvisumei kunyika, imi munonzani? Ini ndinonzi Ozwell Samarenga. Ndipeiwo nhoroondo yenyu kwamunobva, nekuti ndoziva kuti hamuna kungotanga makuita zvinhu. Tichataura basa renyu ramuri kuita. Saka ndikuti hamuna ngotanga makuzviita, makabva kumwe kuno. Kumashure kwenyu uku kwakamira sei? Munobva matiudza kuti pano mauya sani. Ini maisamba sekutaura ndaita kuti ndinonzi Ozwell Samarenga. Onko. Ndinobva kwaMutare kuHonde Valley. Ndokuva ndakazvarirwa. Samanyika. Samanyika chaiyo. Asi kuzvarwa watoti time yatainziva ini ndimunoziva kuti mainzi maenda kumaternity. Ini ndakazvarwa pamaternity ari kuMbare kuNational. Okay. Ndokuva ndakazvarirwa. Kuidithopamen here? Yanga yako here idithopamen? Idithopamen yanga yako. Asi yedu iri padhuze netoti kona chatima nachihota nekudhuze kwaigara wamungadota nechepakona paya. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Ndizvozvo. Basa renyu ndiri kuona kuti tingariise muarts, kuti imimi muri artist. Asi maartists aya ane mhando dzawo dzakasiyana siyana. Imi muri vemhando ipi? Inini ndiri visual artist. Ndinoita mapaintings. Ndowa ndinoita masculpture apa nepapa. Zvinoenda nekuti iri pemwe nguva yaunogona kufunga, yaunogona kuita come up nemwe idea. Then ipapo ndo paunogona kuita combination zvakafanana nechichi chibage chandakaita. Unongowa kubata waita combination yepainting nemasculpture yayo. Ndizvozvo ndiri kuona makagadzira chibage chakanaka kwazvo. Uyu wese iri zimu guru rechibage. Utu tubage tsanga netsanga. Makazviita mazuva mangani vaSamarenga? Apa tingangoti takaita about almost 2 months. Muchitora tsanga netsanga. Ndiri kuona tsanga dzamakaisa dziri kurakidza kuti ndedzimabagwe akafanana. Ngangoti kuma hours takaita 1848 hours muchigadzira chichigadzira chibage ichi. Aiwa makorokoto. Ndiri kuona kuti ibagwe rakanyatsobatwa nemaoko. Makazvifunga sei izvi? Zvaitika ndezvekuti sinzi manzi vachiti tiri kumasvingo. Saka gore randaenda kumasvingo inini zvaingondinetsa. Ndingaenda kumasvingo nemavisitors mangwana ndaenda muso tangoenda. Saka kumasvingo ikoko kune mukasvika ikoko kune inonzi Chronicle Tower. Saka ndaimboifananidza chiti no pakagadzirwa pavaigadzira iwo waida kuita dura rechibage. Saka ndaingogara ndichingofunga kuti dura. Ndibva ndazoona futi kuti no iri idea yacho yakada kufanana futi nechibage. Saka ndane pfungwa mbiri manje pandaichiona kuti ichi chibage ichi chaicho iri idura iri.
saka ndo zvakazonditi mumuseme ndakagara vana kufunga kuti no ndadi kuti ndimbogadzira chibage ichocho, asi dziri pfungwa dzacho dzichitangira pakuti ndaitarisa pandakafunga kugadzira chibage ichi, asi ndakadzoka ndine nhoroondo yemadziteteguru edu ndichitarisa kushingirira chaiko, kushingirira vanenge vazoti kusadharara kwawakaita muchifunga ana Zimbabwe ninge ana Great Zimbabwe nezvimwe zvakadaro ndo pandakabva ndafunga kuti madziteteguru aya wakashanda kuti wake Great Zimbabwe inove ndo yewedzo yedu munyika munomu. Ndizvozvo chaizvo nekuti Great Zimbabwe iyam tinoitarisa tichiona kunge minana yakaitwa nemadziteteguru edu, nekuti pakanyatsoyerwa panoda kuyerwa zvemasvomu chaizvo, asi unogofunga kuti aiyera kudaro ndiani? Hapana, nekuti mazuva ano kana tichivaka vanhu vanomboisa sementi, vanomboisa zvokubata, asi paya hapana. Ugofunga kuti iwo mazitombo aya aichekwa nei pamakore iwaya akapfuura akadaro. Zvese izvezvo ndakazvibatanidza, ndopandakanatsokuona kukosha kwawo, perseverance yavo, kuti no vanhu vakava vangwa nededication imwe yatisingambokwanisa kuti tiite, inove ndo yandakazoshandisa futi pakugadzira chibage ichi. Ndakanatsokuda kutarisa kuzvipira kwawaizviita. Aiwa, ndikutozviona kakuzvipira kunoshamisa, nekuti tsanga netsanga kusvika kumusoro ikokoko. Aiwa, makorokoto chaiwo. Izvozvi zvinotifadza. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatinenge tichida kuti kana vaenzi vedu vakauya fanike tombotora, fanike vanouya kutourism vachionawo zvinhu zvakadai kuti zvakaitwa nababa Samaringa. Handiti imimi muchikura maifarira kuitei kuchikora? Nekuti pfungwa idzi dzinenge dzine nhoroondo. Inini machisamba ndakangokura ndiri munhu weart. Ndaiti kana ndakagara mumbaka ndine muonero wangu wandinenge chingoita zvinhu zvandinenge chingofunga nekuona, saka ati ndakangozvarwa nayo. Kana mumba chaimo ndaitodhirowa. Saka munoita zvekudhirowa here kana mukazvipatsanura kuitira kuti vadiwa vatariri nevateereri vakutandadzana nesu vanyatsonzwisisa? Nokuti kune vamwe vanodhirowa wekuti akakutarira kudai handiti muri kuona semufananidzo wangu uyo uri papo uri apo uyo. Mumwe muartist iye akangotora mufananidzo wangu akaubudisa saizvozvo. Imi munoita here zvakadai vaSamaringa? Ndinoita, asi haisi area. Ndafara chaizvo kuti mataura pamwe kuti vanhu vanzwisise kuti kumaartika ine macategories akasiyana, panda yakasiyana. Kune vanhu vanospecializa nemaportrait, nevamwe vanoita even vanoita makatuni, vamwe vanozoitawo mapaintings anenge emalandscape aya, mahuswa nemakomo nemvura, zvese izvezvo. Saka inini zvandinoita mapaintings chandinoita, munhu akauya kwandiri achiti ndiitire painting ndinoita, munhu akauya kwandiri achiti ndiitire portrait ndinoita. Saka handina area yandinonyanya kuti yandinonyanya kuspecialize. Ndizvozvo. Saka sculpture munoita here zviya zvematombo? Ndambonzwa mazviti batei patatangisa chirongwa, munoita here izvozvo? Zvemasculpture ndakangoita bijana just for the short time. And more remember padhuze yainzi Kennedy Patterson, padhuze paseri perufaro paya. Ndakangoenda ndofunga kuti ndakangoita 6 months, but ndandine problem yekuti ndaita fanira ndinozozarirwa kana ndadaro. Nevhu nokuti panobuda dust rakawanda chaizvo. Saka handina kuzokwanisa kuda kuenda mberi. Asi sezvinhu zvamakambopinda, chii chinouya mumusoro memunhu? Nokuti munoziva kana maartist achikutsanangurira dzimwe nguva unotadza kuhwisisa kuti but ichi vakanga vazochigadzira vachifunge ichi. Nokuti munhu anobva kutaura kuti mukuona iro igarwe iro, uyu mwana uyu akadai apa, iyi mhuri yakabatana iyi. Zvimwe zvake zvinotoda kutsanangurwa mumusoro maartist. Kana pfungwa dzekugadzira chinhu dzichiuya, zvinouya sei? Munoita zvokurotswa here?
munoita zvekufungidzira here kana kuti ndikabwereka izwi rechirungu zveimagination kuti makagara zvenyu pamakagarai pamotanga kuona nyenyedzi mobva mazoona zuva racho razobuda imi munozvifambisa sei mukanditsanangurira? Panhu ipapo ndinonyanya kuona vanhu vazhinji ndinozviona even kana kuvaimbi chaiko vanhu vanoti ndinorotswa, vamwe vanoti ndinosvikirwa. Ini kwandiri handidi munyeperai, ndinoshaya kuti vanhu sei tisingati ndezvaMwari. Ndizvozvo asi zvinongosiyana because chinoitika ndechekuti iwo unenge uine mufungiro zvatinoita chinoitika ati mukufamba kwatinoita tinenge chingona zvinhu zvakasiyana siyana. Nhasi waona chiwaona pfungwa dzedu dzakangonangana tinoita fanika pfungwa dzedu dzinoita fanika dzinenge dzichingotsvaga zvinhu. Saka inenge yakuita kunge munhu aona kabhaisikopu kana kuti aona kamuvi asi akuzofunga manje kuti inini kana ndazviita ndega ndinozvibatanidza zvakadai. Makambopinda here kuudzidzisi kana kuti kudzidzisa vamwe venyu vamwe maartists? Ndakadzidzisa zvikuru chaizvo. Makadzidzisa kupi nekupi? Ndiri under national council. Pane chirongwa chandakamboita of almost 2 years. Iri time yemaschool holidays vachiuya maschool headmasters ndichitovadzidzisa art. Ivo maheadmasters pachezvavo iri masvingo province. Asi zvinobatsira here vasamaringa izvozvo kuti mutungamiri wechikoro auya adzidziswa anononyatsozvipakurira here kumwana sezvamunenge muchida imi kana kuti munoda vana vacho chaivo? Zviri nani ndezvipi kudaidza maheadmasters muvadzidzisa kuti izvi tinodai izvi tinodai pakunonopakura apa zvinonofamba zvimwe chete zvere? Zvinotosiyana. Seni inini pandikutaura kuti ndakadedzwa iri program iyoyoka handizivi kuti wanga wazvironga sei, asi kutaura chokwadi itori imwe pfungwa yandinayo uchitaura newana direct zvakanaka vanogona kubva vazvibata ipapo. Ndizvozvo nokuti ndinoona kunge zvisiri zvinhu zvokurayirwa nekuti kana munhu mamutaurira nekuti zvekuita artist zvika zvinoda kakuvaka kanobva mupfungwa dzakwe iwewe. Saka imimi mukandiudza inini mavakiro andingaite zvamandiudza anosiyana nemavakiro angaite munhu wandinoda kunoudza. Saka imimi muri kushanda here muri kumasvingo kana kuti muri muzvina business ari mubasa rake iri munoita sei nechipo chakanaka kudai vasamaringa? Inini maybe pamwe pandanga kuti ndimbotaurai ndisati inini ndakanga pandakapedza ati yangu inini ongo makanoidzidza here kuchikoro? Ndakadzidza paart center. Tikaenda pamusika paya pambari pane nechipazasavo ndo yainzi art center ndara ndo pandakadzidza. Saka ndadzidza ndibva ndatsvaga basa ipapo ndakadzidza art nesunwriting. Saka first employment yangu ndakashanda yenzi Woolworth yemuna First Street ndiri sunwriter artist. Ndabva ipapo ndibva ndazojoina Micros organization. Saka Micros organization ndiyo ndakachovha nayo ndofunga kuti maingoona kuyewedzwa kwaita mawindo aya kuti vanhu vanongoona windo rakagadzirwa windo kuti rinzi windo rakanaka kuti vanhu kana kuti vanhu vabude mudzimba vachinonoona vachidrive regai timbotaura nemadiwatari nevateereri. Baba Samaringa vari kureva mawindo emuzvitoro aya atinoenda tichinodongorera nekuti isusu tichakura nguva yedu kwaitori nenguva yainzi window shopping yekuti muri kuenda zvenyu kudhorobha hamuna mari asi muri kunotarira kuyevedza kwezvinhu zvakagadzirwa mumawindo. Ndio nyaya yatinayo pano apa tiringoitira pamwe vechidiki havangambozviziva havana kumbozviona vamwe vedu vechidiki vamazuva ano vakungoziva izvo zvimaburi zvimatakishopis havachamboziva kuti kwakambenge kuine unyanzvi hwakadaro. Zvitoro zvamataura izvozvo zvaityisa zvanga zvisingangopindwa nhando nekuti kagadzirirwo kakanga kakaitwa kashongedzerwo kaityisa.
Saka vakakuwanai sei kuti munoshongedza zvakadaro, kana kuti makaenda imi muchiti ndinokwanisa izvi? Inini ndakabva Woolworth ndobva ndaenda kuTM. TM supermarket ndibva ndanoshanda ndiri sunwriter. Ndibva ndazobvako ndibva ndazotora TM nemikuzi same company. Ndozviziva. Ndopandakabva ndazotorwa ndakuenda kunonzi departmental store. Because departmental store ndagara ndichikuda nenyaya yekuti madisplays amunoona anoitwa yaka anotoda a full-time artist munhu anoita come up nema-ideas kuti kana kune Mother's Day, kune Father's Day, kune Christmas, kune Easter, yega yega inenge ichida munhu anofunga kuti right chii chatingaite chingafadze macustomers mukati meshop kana kuti mawindows. Ndizvo maita basa rinoshamisa kwazvo vaSamaringa, mabva mandidzosa kuupenyu hwakare ihwohwo, nekuti dzimwe nguva waiti kunyange uchifamba mudhorobha wakavarairwa waitozovhunduka kuti tatosvika kuValentines, wakuona kushongedzwa kunenge kwaitwa, kana kuti zuva rana baba rakusvika, zuva rana mai rakusvika, kana iyo kisimusi yamai yamuri kutaurai, zvinenge zvashongedzwa zvaizvozvo. Chipo chinoshamisa. Ndiri kuona kunge zvipo izvozvo zvaakuenda zvichiita sezvinodzikira. Imimi sevanhu vati kurei vakagara vachiita muri kuitei nazvo kuti zvipinde mumazera edai, nokuti hatidi kuti isu takwegura kana taenda kwamupfiga nebwe zvapera. Pane zviri kuitika here kuti vana vazive kuti kana chiri chitoro panonyatsogadzirwawo zvakadai, kana chiri chakati pane zviri kuitika here vaSamaringa? Mazuva ano hazvisi kuitika. Tine vamwe mashopu. Saka makagarira zvipoka here? Zvinoitika Dr. Amaisamba. Zvinoitika ndechekuti pamwe unorwadziwa kuti chokwadi unonatsoona kuti vanhu vadisiva stoko yavo yakanaka-naka. Asi munongoona yakangohengwa. Saka unonatsofunga kuti unorwadziwa kuti vanhu infact vamwe tinotombovaapproacha no madi kuti timugadzirire. Asi kutaura chokwadi wese vanhu vari kuita mazuva ano havasisina basa nazvo. Isusu nguva yataita mawindo taizwa kuti windo muchingo handiti taiti kana mawindo tovhara nemucheka kuti vanhu vasaone kuti tiri kuita sei. Tichingovhura windo iroro kutaura chokwadi taibva tatengesa. Saka vanhu varingo mazuva ano havambozivi kuti chinonzi merchandising kana kuti windo zvinotengesa pane kungoturika. Ndizvozvo regai titi kuvadiwa vatariri nevateereri, kana ndikabwereka izwi rechirungu ndochiti machallenge waka nababa Samaringa vari kuti aiwaka hamuchanyatsoziva kushongedza zvitoro zvenyu, hamuchaziva kushongedza nzvimbo dzenyu. Kune nyanzvi dzichiriko nanhasi, inyanzvi dzakaita mabasa anoshamisa mukati menyika yedu. Nanhasi vachirikuita zvinoshamisa mukushongedza. Chinhu chese chinonaka nokushongedzwa, nekuti ndinoyeuka kuti chaiti kana pashongedzwa panovharwa kunge pane muroora mutsva. Panovharwa kunge pane muroora mutsva. Kana pazovhurwa manje vanhu vanenge vakunoungana, vamwe vachiuya vachitora mapicture, vamwe vachiita sei. Makawana rutsigiro rwakadini kwamunoberekwa, kwamunozvarwa? Nokuti matimi makatanga muchiri mudiki muchingorakidza zvekuti munoda ati ichi, nekuti mazera akudhara iwayaya vana vabereki vedu vaiwanzowomerera mabhuku kuti iwe ita zvemabhuku, siya izvo ita zvemabhuku. Imakaona rutsigiro rwakaita sei kana makatangira kare ikako? Ndakaona rutsigiro rwakasimba chaiko. Maitsigirwa nani? Baba namai. Baba namai venyu vainzwisisa zveartist, especially pandakatanga ndorememba kuti ndinozvifunga mazuva ose. Ndakanga ndisina mabrushes. Ndibva ndasvika ndibva ndaudza mai nababa ndikati no kwati kwangu kwakudiwa mabrushes. Havana mbozvinzwisisa, especially nababa. Ndazovatsanangura ndopazonzi okay toda mbotanga taona pavanenge vaita. Ndibva ndasvika ndibva ndovaratidza. Mai ndobva vabudisa yanga iri mari yepepa, ndichazoti yanga iri mari pondo. Makwave nepondo dzemapepa. Ndobva ndanotenga brush rangu iroro.
saka ndokana chifunga kuti izvi ndo support ndizvo ndiro rutsigiro irworwo. Regai titaure zvakare vari kumusha nevari kutarisana nesu panguva ino kuti kana muchinge maona mwana aine tarenda ngatitsigirei nokuti unogona kuita upenyu hwavo. Imimi ndoziva kuti muri baba, mune mhuri, mukati memhuri yenyu pane munhu here anogonawo atora tsoka dzenyu kuti ndoda kuitawo zveatizvi? Maiwo vanozviona sei? Nekuti munoziva ana mai dzimwe nguva vakagone muri kupedza nguva yakati kurei mahours amuri kutaura muchiita izvi havazoti imi mashaya zvamaita here kana kuti vanonzwisisa kuti aiwa baba zvamuri kuita izvi zvakanaka. Chokwadi ndinoda kutenda kuti ndakapiwa mwana wakandibatsira wadzimai wangu kuti ndoshandisana pamwe chete. Chibage chamuri kuona ichi kaichi ndingangoti ndiwo akatondibatsira kuti chipere nemaideas ese kuti chipere. Because chibage taiti kana tichichiita ka taitoruma because ukangona maka hachina miki. Saka mai waitondibatsira taitoruma nemazino tsanga one by one. Taruma tosvipa chikanda totora tsanga dzedzo toisa guru totanga uchinama manje. Saka mai wakandibatsira zvekuti dai maiona kana mavidhios acho tichitanga kugadzira ka takangoshanda tese ende taitoshanda kusvika late. Ndizvo aiwa regai tivatende pamukana uno. Mai Samaringa kwamuri ikoko tendwai, inzwai kutendwa. Tinokutendai, ndozvatinoda izvozvo kuti vana baba nana mai kana mumwe wako achiita chimwe chinhu batsira. Yanga iri nguva yakaoma. Kuimimi madiwa vateereri vari kutaura vari kutandadzana nesu, munofungei nemhuri baba naamai vanoruma chibage vachigadzira kuti chidaka chavo chenyika yedu apa vakazvitora pane umwe mufananidzo wavari kutora wavari kufunga uri kuGreat Zimbabwe. Munhu anofarira zvenyika yake. Panapa hatina kugona kuisa chimwe chidimbu cheZimbabwe Ruins chamakagadzira, asi ndinovimbisa kuti tichachipiki chatigochiisa ipapa. Ndinokushuvirai rombo rakanaka baba Samaringa kuti murambe muchienda mberi, musaore mwoyo, dzidzisai vadiki nekuti nyika yamangwana haifaniri kukundwa nanyika yakare. Izvo zvese zvamuri kutaura izvozvi zvitsva. Saka tirikuita setiri kuvhura bhuku idzva. Saka mwana wenyu ari kuita kupi? Mwana wangu ari kuita ati ndinoita naye. In fact akatoenda kuteka akapedza. Ongo. Iye mukomana uyu last born wedu wamaona uyu. Akaenda kuteka akapedza. Saka ndikuita naye ma3D pamba. Ma3D emasignages ari kumazuva ano. Then mukomana anomutera mukuru kwaari wari muHarare muno mazhinji vanomuziva anonzi Summers anoita ari paCopacabana kana tikana paChicken Slice iri panze paya building paya ndiye Summers wacho ende ane chipo chake. Saka vana vese makabva mavazora zveati ane chipo chake handidombomuyeperai iye kana kuti inini wachoka handichasviki. Aiwa munotosvika nekuti anokusvikirai. Ndizvo saka tiri mhurika. Ndosaka tiri mhuri. Aiwa tinongoramba tichivakurudzira kuti ngavaite basa rakanaka kudaro. Ndinoziva kuti pese patinokurukura nevanhu ndine mibvunzo miviri yandinobvunza ingange inofanana zvayo asi mibvunzo iri pamwoyo pedu chaizvo. Iye zvino izvi nyika yese ine dambudziko waSamaringa nenyaya yemadrugs. Imunoona sei nyaya yemadrugs? Nyaya yemadrugs inyaya iri kurwadza zvikuru chaizvo. Iri kurwadza especially wazvikuru isu vabereki asi dambomuyeperai kuti unenge usingatarisire kuti pamwe mwana wamuendesa kuchikoro zvake even ngatiti anaenda kuchikoro asi still hautarisire kungoona mangwana mwana angoti dututu woshaya kuti mwana uyu chii. Chokwadi zvinorwadza. Saka nyaya yemadrugs fanira zvakaita kuba tiri maartistika ndo chimwe chinhu nyaya ndanga chitofunga kuti no dai taipiwa mukana ka ini ndine program yandanga chifunga kuti taifanira kuti timbobuda kunze daida tombosajesta even kuNational Art Council dai tanga kuti kune mafield officers anobuda kunze achi identify
wana wariko chikwadi wana mazeva kana dzimwe nzvimbo wekuti wana mukatoraka mukavapa zvekushandisa ka wana vanosiya madrugs. Ndizvozvo munoziva kuti kudika ndosaka muchinzwa president vachitaura kuti aiwa nyika inovakwa nevene vayo kana imiwo ringatove bandiko ramunenge maita izvozvo munoziva kuti vamwe vanenge vasina pfungwa dzacho mukaenda kwamuri kutaura kwese ikoko kwearts chakuti ikoko kunotaura kuti kutadii kuita zvakati munoziva kuti ipfungwa dzinotogoveranwa hatingakundwe nemakomo anopanana mute sekutaura kwandinoita nguva dzese imimiwo mute yenyu ipaiwo kune mumwe munhu kuti kutadii kudai kuita kuti vana vedu ava vari kuita zvemadrugs ava vawane basa rakadai vawane chakadai chokuita chakadai. Mubvunzo wepiri wandogara ubvunza ndinobvunza nyaya yesocial media. Social media ndoziva kuti yakangonzi dyo haina kumbotanga yadzidziswa vanhu kuti kana yazouya munozodai asi tinoifananidza nemunondo kana kuti sword inocheka nokuviri kuti kumwe kunocheka zvakanaka kumwe kwakagomara. Ngatimbotangai nekwakashata. Yakashatirei social media? Inini social media kwandiri akushata kwayo pane chengetedzo yedu yatinofanira kunge tinayo isu vanhu yetsika dzedu maizamba tine tsika dzedu chengetedzo yekuti tinofanira kuchengetedza zvingava zvinhu zvinoitika zvinoti but inda kushamisika kuona kuti unongoshamisika kutiona zvimwe zvasingafungire unoona zvangonzi pasocial media. Kana wainyora manewspaper kudhara ndofunga kuti wanga waitombopepeta ndizvozvo muno indinoona futi kuti ndikutozvifunga taura nemi kuti social media ngwamo vanhu hatina expertism iyoyo yekuziva kuti kana tichibudisa zvinhu zvinopepetwa hatingoti bvu zvinhu ndizvozvo nhasi ndaona mukana chaiwo kutaura nemukomana wakare ari kutaura zvakare ndozviziva kuti ndo zvaitoitwa kuti kunyange paredhiyo mashoko aipepetwa kuti izvi hazvitaurike kunyange nziyo dzaitanga dzapepetwa kunyange manewspaper tinovimba kuti zvicharamba zvichienderera mberi zvichidzidziswa muvanhu vedu asi pane rimwe divo rakanaka isusu panapa tiringotaura kuti divi rakaipa chose pasocial media ngatiitizei ikoko ko yakanakirei? Parakanakira zvanyore mazuva ano kuti kana uine special side readvertising inobatsirawo ende social media ine mileage yakanaka kana uine zvinhu zvako zvaunoitawo. Tinoona zvinhu zvandosakana nazvo steri kuenda pafoni otonzonza kuchinoi kwakati kuitika chakati kwakati kuitika chakati idiwi rakanakisa. Aiwa ndinoda kukutendai wanga uri mufaro wangu kunge ndichikurukura nemi. Ndoda kungokupai mukana wekuti pane kana chinhu chimwe chete chamunoda kukanda kunyika chekuti vanhu vanorangarira kuti aiwa vasamaringa vakazvitaura kana chamunoda ingave chenjedzo ingave rayiro chimwe chete sentence imwe chete zvayo. Chandinoda chandingade kuenda kutaura zvikuru chaizvo kuti kuart yedu kuwana kuti no wana dai vari vanoimba zvakaita mapfuma vanenge vachiti no chimurenga cheati ngachiende mberi. Chokwadi ati ine upenyu isu kuti tisvike patiri panapa ndidumbomyeperai tine zvinhu zvatakaachivha zvatakawanda through art. Saka kuwana vari kunzoko ndinofunga kuti ngavaende kunzvimbo dzinoitwa zveart vachinotsvagawo nyanzvi dzirimo. Then imwe area futi yandanga ndatokangana ndeyekuti tikangonzoka zvedu mashure beyana kuti it's okay 1980 tichipinda muindependence ndo remember kuti pane matishets atakaita aitodiwa ndindakaita matishets iwaya. Remember tichaita kunonzi Alexander Pagel tichiita nana Kombe meya urembo. Handisi kuti anga matishets enyika yese ndo remember kuti a few of matishets akatanga kuitwa madhezi iwayo ndindakaita. Then even muno muHarare kune one art mukaenda kunational ichiriko ichiresisting ndindakaita.
makorokoto mune mabasa akawanda maita ruoko rwenyu rwakabata pakawanda asi muchiri kunzwa vaSamarinda hamusati machembera zvekuti mungati ndakwegura ndakungogara pamba handichaita zvinhu. Sumukai muite basa. Mwari kana vakupai chipo ngachishandiswe. Mwari kana vakupai hunyanzvi hwamuinawo huparadzirei nekuti muri kuvaka nyika yedu, muri kuvaka mhuri dzedu, muri kuvaka nharaunda dzedu. Kwazota pane pamwe pamambobata paya nyaya yemadisplays ndachitozvifunga kuti izvo tine inini pandakachita pandaifamba chinonoita mastendi emashows aya chokwadi ndikamudza chokwadi maisamba ndakawina 20 times ndichitora mukombe. Handina mafoto ndikauya kumba ndine murwi wemaphotos even the former vice president wana Mzenda hakuna maphotos vanhu vandakasingatora ndirini ndawina ndichipirwa mukombe. Makorokoto even vana trade fair ndaenda vana Masvingo City Council vaya ndaenda navo paboka pandaiva navo ichirunzi Travel Expo. Saka izvozvo ndotarisira kuti kune irunzi Sanganai. Ndotarisira kuti dai pakaitawo ndimborowa one stand waone zvandaita kudara. Ndizvo ndozvandati munotozvishambadza noti kana muri kumba hapana anokuzivai kana manzwa kwakutanga zvimwe zvinhu. Nokuti ipo pano patigere kunyika tigere panyika. Saka ndinoimba kuti vatiri kutandadzana nawo pana achakutsvagai, muchatsvagika nekuti mabasa enyu akanaka. Mabasa enyu ndeunyanzvi, makazvidzidzira, makazviita, mune chidaka-daka, mune chido nekuti chinonzi basa chido. Munoziva kuti ndoziva kuti zvimwe zvinhu zvizhinji munenge muchingoita nechido icho chichi makaita nechido asi chakakutorirai mahours, chakakutorirai mazuva nekuti chido chenyu mamuchiita. Nekuti kazhinji vanhu vedu dzimwe nguva tinorasika nekuti zvinondipei zvinondipei zvino tarenda haridi kuti zvinondipei hanzi zviuya zviri mberi nekuti mberi yako hauzive kuti yakareba sei ndiwa mutariri nemuteereri. Asi chiregai nditore mukana uno kukutendai zvikuru nekufamba kubva kumasvingo kuuya kuno kumastudios edu kutirakidza unyanzvi tichikurukura nemi. Ndinokushuvirai rombo rakanaka baba. Ndinokutendai vatezvara. Ndinokutendai. Ndinokushuvirai kuti mufambe zvakanaka. Munonotikwazisira vana mai nemhuri dzese. Vadiwa vatariri nevateereri munoziva kana tiita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero. Chiringazuva cheya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi hatigone kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu zvakare vedandemutande nekuti vedandemutande ndo vatipa masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose nedandemutande zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dandemutande. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Zvakadi kuti tisangane zvakare svondo rinouya pane rimwe zuva tichitarisa imwe nyanzvi zvakare. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.